Umtewera kweseko Naziza kumusibira Gotondera kudifira Pamchinjiko we Kalvari Yesu anditungamira Rendorese nuanzese Aisha Maria Dinotondera Kalvari No farira mtemo wake No dandi tungamire Rundo rwake rwakanaka Waeresa pa Kalvari Yesu anditungamira Rendorese nuanzese Arisha Maria Dinotondera Kalvari Dinofamba dizingachi Nofarana Kristu Petro Nosimbira ndichaona Samaria pa Kalvari Yesu anditungamira Rendorese nuanzese Arisha Maria Dinotondera Kalvari Jesu ndishamariwe Mtakuriwe zitazo Isutino komorerwa Unonzwa minamato Otashaya runyara Roti norwadzwa mumoyo Kutitisapumira Jose kuna Jesu yo Kuti isutino yetwa Mweze tatambuzwa Tisa sarudawiro Mata kuna Jesu Ndiye Shamari wedi Koku takura damuzo Unonzwa kutaza kwedu Vumira kuna Jesu Kutitasha ya masimba Netane mitoro Muponese mubatini Vumira kuna Jesu Shamwari vakushorana Mata kuna Jesu Iye unokutambira Kumbira kuna Jesu Kuti tasha ya masimba Netane mitoro Ponesi mubatiri Vumira kuna Jesu Shamwari vakushorana Mata kuna mata
Jesu, iye unokutambira kumbira kuna Jesu. Ukaverenga bhuku raFhilippians chapter 2 verse 5 inoti iyo ivai nemoyo wakanga uri muna Kristu Jesu. 2 Samuel chapter 13 verse 20 kusvika paverse 22 Absalom akati hanzvadzi yake akati kwaari, Amnoni hanzvadzi yako akanga ari kwauri here? Chinyarara hako hanzvadzi yangu, iye hanzvadzi yako, usazvidya mwoyo nemhaka yechinhu ichi. Naizvozvo Tamari akagara ari oga mumba maAbsalomu hanzvadzi yake. Verse 22 Asi mambo David wakati achinzwa izvi zvose akatsamwa kwazvo. Asi Absalomu haana kutaura chinhu chakanaka kana chakaipa kuna Amnoni, nokuti Absalomu akavenga Amnoni nokuti akanga achinya hanzvadzi yake. Ukada kutarisa pfungwa dzinobudapo kuti reaction yevanhu inosiyana, kunyange shoko rasvika zvakafanana. Amnoni arepa hanzvadzi yake, Absalomu unonyaradza mwana wamai vake. Absalomu unotsamwa, but hapana chinhu chaanotaura kuna Amnoni. Vhesi yobva yatiyo David samambo sababa vanoramba vakanyarara asi vakatsamwa kwazvo. Mwari wekudenga vawedzere chikomborero pakuverenga kweshoko ravo. Tinamate kuna baba vedu vari kudenga naMponesi Jesu. Nekodzera kwemweya mutsvene ndakumutendai matipa zvakare mumwe mukana mangwanani ano ekutaura nemi. Chitibatsirai mugotiropafadza kuti vana venyu. Kwanaka kumusha vemutoti kugara nemi nokuti muri baba vedu usingaperi. Amen. Ndokwasaiwa naMwari muzita Jesu unouya. Toda kutenda Mwari mukati memangwanani ano. Toda kudzidza zvimwe zveshoko chishandisa musoro wenyaya unotiwo dai kuri kwenyu munoita sei. Ukaverenga bhuku ra2 Samuel chapter 13 verse 1 inotanga chitiyo shure kwaizvozvo. Kana pachinzi shure kwaizvozvo rati pane zvinhu zvanga zvatomboitika. Tinorangarira kuti ndo paya David paakanga atora mukadzi waUria. Ndo paya David paakanga atodzwa kukanganisa kwake akachema zvivi zvake pamberi paMwari. Bhaibheri rinotiro David akanga atobara vana vake, vana Absalomu naTamari. Akanga atobarawo zvakare mwanakomana wake Amnoni. Akanga nebarika rake. Saka Bhaibheri riri kutiro kumashure kwaizvozvo David nevana vake vakagara, Amnoni unochinya hanzvadzi yake Tamari. Bhaibheri robva ratiro Amnoni akanga neshamwari yake ainzi Jonadhabhi mwana wabanguru vake Shimei. Bhaibheri rinotiro Jonadhabhi wakanga ane mano. Ukaverenga Grace chapter 3 verse 1 inotiyo zvino nyoka yakanga ine mano. Saka kana mano achitaurwa hapasi kutaurwa njere dzekungwara, but munhu ari so influential anogona kufurira nekuudza vamwe zvisina kunaka, ane mano, ane njere dzisidzo. Bhaibheri rinotiro Jonadhabhi wakakasika kuona kuti Amnoni waita dambudziko, because unototiyo kowaonda nei Amnoni pakanga ari kumba kwavo akagara achirwadziwa nekufunga ndoda hanzvadzi yangu Tamari, achiona kuti Tamari imhandara hapana zvaangagona kumuita. Kunonzi neBhaibheri wakaonda. Jonadhabhi semunhu akanga ari observant, waiziva zvakanaka munun'una wake, unoti uri kuondei iwewe, ko chinyi chiri kuitika? Unomutsanangurira. Bhaibheri rinotiro Jonadhabhi unotora Amnoni hama yake obva amuudza mazano. Unoti iwe unganetseka naTamari, chingovata zvepanhoo, pretend uri kurwara, wokumbira Tamari hanzvadzi yedu ikumuvigire chikafu, mukumbire kuti azochibikira pauri so that you get advantage. Ukatarisa pfungwa idzi kuti variko vana Jonadhabhi mukati memhuri vanogona kufurira vamwe. Vanototivo kana mwana akauya achimuudza kuti ndine nhumbu ndakamitiswa, vanogona kutomuudza kuti vhisa nhumbu haiti kugara nayo. Vanogona kutomuudza kuti tizire chero munhu asiye ezvino kuchiza ndakamborera naye. Variko naJonadhabhi mukati memusha vanogona kutoudza vamwe vanhu achitoudzwa nemwana kuti munhu akandimitisa ane mukadzi, odzi hazvina basa, mukadzi iye ndiye anotoenda, iwo watohwina jackpot. Variko naJonadhabhi vakagona kuudza vamwe vanhu kuti kana promotion yaramba kubasa tinodhiza, kana zvatonetsa mukuru wacho unofanira kuti afe. Bhaibheri rinopusa pachena kuti Jonadhabhi akanga ane mano. Variko vanhu mukati meupenyu vane mano zvakadaro zvokuti vanofurira vamwe vanhu. Vana Jonadhabhi anogona kutokuudza kana murume anetsa unongoisa mupfuwira usaneswa nemunhu. Kana mwana arwara tsvaga plani, famba, haungakutambudziki nemwana. Jonadhabhi unofurira. Ukaverenga 2 Samuel chapter 13 verse 6 kusvika paverse 10,
Amnoni unotevedzera exactly zvakanga audzwa naJonadhabhi. Ndandichifunga ndikati vamwe vanhu vatinopa maadvices ivo vari desperate, vanhu havagoni kusarudza pakati pechakanaka nechakaipa, anongotevedzera zvaaudzwa. So ukaverenga zvakanaka chitsauko chinototicho Amnoni unodedza hanzvadzi yake Tamari. Tamari unouya ari innocent, onzi ndibikire chikafu, obika chikafu onzi ndida kuchidya mukati memaoko ako. Bhaibheri rinotiro Amnoni unoti kuhanzvadzi yake, vatete Tamari, rarai neni. Bhaibheri rinotiro Tamari unoti aiwa, hazviiti mukoma kuti ndare nemi, zviri nani ukumbire baba undiroore. Zvakanga zvisingatyisi kare kaIsraeri kuti hanzvadzi nehanzvadzi zvinoroorana. Ukaverenga bhuku raGenesis chapter 20 verse 12, murume anonzi Abrahamu wakanga akaroora hanzvadzi yake, unototiye kuna Genesis, vuya zviro kwazvo iye hanzvadzi yangu, mukunda wababa vangu, asi haasi mwana wamai vangu. Saka zvaingoreva ndezvokuti Abrahamu naSera vakanga vari vana baba vamwe chete, yakanga dziri hanzvadzi nehanzvadzi. Saka zvaigoneka kuti Amnoni dai akaona mukana wokuteerera hanzvadzi yake Tamari paitaura, aigona kumuroora zvikasata problem. But Bhaibheri rinobudisa pachena kuti Amnoni haana kuteerera, wakamanikidza akambunyikidza hanzvadzi yake akamubata nesimba kusvika agona kurara naye. Bhaibheri rinotiro arara naye akamuvenga nekuvenga kukuru kupfuura rudo rwakanga achimuda narwo. Ndandichifunga ndikatini mukati meupenyu vana Amnoni variko, munhu zano pangwa wine rako variko vakateerera vaudzwa naAmnoni kuti munhu haatoiti, akavenga nemunhu akanga asina mhosva naye because akaudzwa nyaya yacho naAmnoni. Akatoudzwa kuti musikana uyu haaiti kana kuti mukadzi wako haaiti, akainfluenza zvisizvo. Amnoni haana decision mukati meupenyu. Akatoudzwa kuti ungave murume rudzi kana usina side chick, Amnoni unongoteerera zvose zvose. So Bhaibheri rinotiro Tamari arepwa, unoti Amnoni unobvati ikwe kwanzvadzi yake, chibuda muno uyendi. Tamari unoti chinhu chaungaite chingatondirwadza kundidzinga kupfuura kundirepa kwawaita. Bhaibheri rinotiro Amnoni haana kuteerera, instead unodzinga mwana mai vake, unomutsvakira vanhu vane simba kuti vave vamutore vamuburitse panze. Ukaverenga 2 Samuel chapter 13 verse 17 inototiyo Amnoni unodeedza muranda wake oti dzingai munhu uyu panze mubve mamuvharira dhoo. Ndachifungeni kuti Amnoni munhu asina moyo. Kana dai akanga ari munhu ane tsitsi akanzwawo kuti ari kuhanzvadzi yake. Bhaibheri ndobva ndate mubvunzo wekuti kana dai dzadziri nherera dzekumba kwenyu padzingauya dzitsvaka kuchema nemi munoita sei? Hauiti here kunge Amnoni wekuti iwewe kana zvauri kuda wazviwana unopedzisira munhu wacho wakumuvenga wobva wamudzinga. Bhaibheri rinotiro Amnoni arepa hanzvadzi yake. Tinomona Tamari achibuda adzingwa avharirwa dhoo achifamba munzira achichema. Bhaibheri rinotiro wakavharura nguo dzake dzeumhandara. Rangarirei kuti kwakutanga kwenyaya taudzwa kuti Tamari akanga ari mhandara. Bhaibheri rinotiro Tamari achifamba achienda. Ndandichifunga ini kuti Tamari akanga ane rwiyo mumwoyo. Ndinofarira mashoko anotaurwa nerwiyo urwu. Tamari akanga ane mubvunzo wakadai. Akabvunza akati, does Jesus care when my heart is pained? Too deeply for meat or song, as the burdens press and the cares distress, and the way grows weary and long. Does Jesus care when my way is dark, with a nameless dread and fear, as the daylight fades in deep night shades? Does he care enough to hear? Does Jesus care when I have tried and failed to resist some temptation strong, when in my deep grief I find no relief? Though my tears follow all the night long, does Jesus care when my sad good day to the dearest on earth to me, and my sad heart aches till it nearly breaks? Is this ought to him? Does he see? Ane mubvunzo Tamari kuti vane hanya here Jesu, moyo wangu warwadziwa, mitoro yarema, nzira haichisina tariro. Tamari une mubvunzo, ndiwo mubvunzo ungangotwa nemamwe maKristu ariko mukati mezuva ranhasi. Tine mubvunzo mukati memoyo kuti Mwari mune hanya here? Makanga muripiko Mwari pandairwara? Pandairwarirwa Mwari makanga muri kupi? Makanga muri kupi ko Jesu vana vangu vachifa? Makanga muri kupi ndichisiwa ndiri nherera ndisisina vabereki? Tamari une mubvunzo mukati memoyo. Uriko Tamari mukati meupenyu nhasi ane misodzi pamoyo, anobvunza mubvunzo kuti does Jesus really care? Ane hanya here Jesu uyu kana achisiya ndichitambura zvakadai mukati menyika? Ukaverenga 2 Samuel chapter 13 verse 20, Absalom hanzvadzi
hanzvadzi yake akati kwaari, Amnoni, hanzvadzi yako akanga uri kwauri here? Chinyarara hako usazvidya mwoyo nemhaka yechinhu ichi. Tamari akagara kumba kwaAbsalomu. Tamari akaona kwakuchemera. Absalom was there to comfort. Ndaida kubvunza mubvunzo uyu kuti kwenyu munoita sei kana vekwenyu vaya vachichema? Bhaibheri rinotiro Absalom wakagona kunyaradza mwana wamai vake, akatora mwana wamai vake akamupa eshelter. Akawana a shoulder to lean on. Tamari akaona kwakuchemera. Ndaida kubvunza kuti vekwenyu pavangauya vachichema vachiti upenyu hwarema, tinoona here mukana wokuteerera zvakaitwa naAbsalomu? Ndosaka kuti ukabvunza Jobhu unototi ndinoziva mudzikini wangu mupenyu, kwakupedzisira uchasimuka. Ukaverenga 2 Samuel chapter 13 verse 23, makore maviri akati apfuura, Absalomu unoronga zano rekuuraya mukoma wake Amnoni. Ndachida kufunga ndikati mukati meupenyu variko vanhu vakadaro, vanoti kana vakakanganisirwa nehama dzavo havagoni kubudisa zviri pamwoyo, vanonyarara and they pretend all is well. Absalom wakanyarara for 2 good years. Amnon aifunga kuti nyaya yakapera, akasvika pakumuuraya. Ndandifunga kuti vana Amnon vanhasi variko vekuti mukati memhuri munhu asitoziva ndakatsamwirwa. Absalom haachatauri nevamwe mumhuri, haugoni kushandira nevamwe nokuti une zvigumbu zvawakachengeta zvausina kugona kuburitsa. Ndada timbotasa zvishoma CV yemukoma anonzi Absalom. Bhaibheri rinotiro Absalom ndiye uya wekuuraya Amnon, ndiye uya wekupandukira baba vake achida kutora umambo, ndiye uya wekurara nevakadzi vababa vake. Bhaibheri rinotiro Absalom wakatofira kuhondo. Rangarira hondo yaya, vana Joabhi vari kuhondo. Bhaibheri rinotiro Absalom jaya wakahukira mumuti womuoki, wakafa ari kuhondo achipandukira baba vake achida umambo. But ukaverenga 2 Samuel chapter 18 verse 33 inotiyo dai ndafa Absalom asara, mwana wangu Absalom. David unochema mwana wake. Ndaida kubvunza kuti zviriko here izvi kwenyu kuti kunyangwe vana vakatadza baba vanona mukana wokuvaregerera? Bhaibheri rinotiro David unochema mwana wake oti dai ndiri nangu ndakafa pane kuti jaya Absalom rife. Ndanchibvunza ndikazviona kuti David wakanzisa nyaya iyi kuti ivai nemwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu, hazvinei nezvawakaitirwa. Pamwe pacho akaitirwa zvinorwadza mukati memhuri, mamwe masituations anovava mukati memhuri. Varipo vakati hatiiti izvozvo sana Absalomu, vamwe vakati hatiteereri sana Amnoni, vamwe vakatsamwa zvekuti dzakataura nevamwe sana David. Kune vanofurira mukati medzemhuri sana Jonadhabhi. But vhesi yati iyo ivai nemwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu, mwoyo wokugona kuregerera, mwoyo wokugona kutakurira mitoro sedzimhuri, mwoyo wokuda vamwe vanhu uchivasiridza padhuze, mwoyo wokugona kugashira kana hama dzedu dzauya dzichema kwatiri. Ivai nemwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Bhaibheri rinototiro kunyangwe Jesu akanga akafanana naMwari, akati hachisi chinhu chofanira chibatisiswe, asi wakazvininipisa akafa rufure pamuchinjiko. Chidiso changu nemwoyo wangu kuti tive nemwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu mukati medzimhuri dzedu. David akanga ari munhu akangofananawo nesu, but unotanzisa nyaya iyi, wakagona kuregerera mwana wake Absalom kunyangwe akanga aita zvinhu zvakazingatarisirwe mukati medzimhuri. Shungu dzangu nechidiso chemwoyo wangu kuti patingange tiri mukati memhuri dzedu ngatigonei kuregererana, tive nemukana wekuve neukama, Mwari vachitibasira. Dai Mwari wekudenga vangakomborera kuverenga kushoko ravo, ngatinamatei. Kuna baba wedu vari kudenga, nekodzera kwemweya kuri pakati pedu, da kumutendai muponesi nekuda kwekutaura kweshoko renyu. Tibasirei mutidzidzise kurarama sezvamunoda, tigovewo nemwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Kwanaka kumusha yamutoti kogara nemi nokuti muri baba wedu vanogara nosingaperi. Amen. Kasi Jesu ngikube Ungathuliswa
oro rwangu rosembire kuna Kristu hadi nawirinde muno asimozita ra Jesu dinomira kuna Jesu diedomo deyo yangu shimwe dichayura zangu kuti awi kwa gerima titi zake karira mbepa uro yesima okorwake dobata dinomira kuna Jesu diedomo deyo yangu shimwe dichayura zangu sifungo sikwinile kulabo abatebile na ngamina ngitangele ujesu ngizamtebile ujesu Kristu etwala kokunye uzodlula kokunye uzodlula kukhala itilongo kuyena ngikuphungele ngigqokise ngobungcwele esigodlweni yovela ujesu Kristu etwala kokunye uzodlula kokunye